Good morning, Maria Zimbabwe. I hope you're having a wonderful day, a wonderful Tuesday. Muzora nasine nyaya dzatinadzo. Tisatapinda munyaya iyi vedue. Pane video yanga ichicirculate yemaZimbabwe dzakabakhwa nomwe murume nomwe wakaipa fani waikava vakadzi vachivavhurisa makumbe makamboionawo. Asi panyaya yose iyi chandoda kutaura ndechekuti toda kutenda mukoma moboys. Vedweka vashanda, like, you know, he's a businessman, but he took his time kutoenda kufambira nyaya kusvika madzimai aburitsiwa. Pane vanhu vanga vachitoposa kuti vedwe tobatsirawo sei munhu unongoti kwai tipe 50,000 muSouth Africa munzvimbo makaipa fani. Asi toda kutenda kuti aiwa koma omoboys vagona vedwe maZimbabwe ndatambura vanhu veZimbabwe. Kana musina kuiona video, it's difficult for me to share the video because vakadzi vacho vanenge vakadoshama vachikaviwa vedweka zvakaoma zvatiri kusangana nazvo muno muSouth Africa. Alright, muzora nhasi tine nyaya dzatinadzo kuti regai titange neyekutanga. Makasimba here tete, regai ndimbokuudzaiwo nyaya yangu iri kundishungurudza zuva nezuva. Kuno kumadhecha kwatinogara panext door pangu pane mwanasikana ane makore angasvika kuma20 years. Mwana uyu tete haanzwi uye hatauri. Mwanasikana uyu ndichamuti Rudo anogara navatete vake nabankuru vake. Vatete nabankuru ava vane muzukurusikana. Vane kamuzukurusikana kavanogara navo kangasvika kumakore maviri tete. Dambudziko riripo tete nderekuti vatete vanoita zvekutengesa. Saka nguva zhinji vatete vanotora muzukurusikana vavo vosiya bankuru naRudo vari vaviri pamba apa. Nyaya yenyeyo ndishungurudza tete ndeyekuti baba mukuru vari kusara vachibata mwana uyu chibharo kana vatete vake vasipo. Vanoshandisa advantage yekuti mwana uyu Rudo haatauri ende haanzwi tete zvekuti chero ndikada kuti ndinoripota nyaya iyi pakauya mapurisa akabvunzwa mwana uyu hapana chaanogona kutaura. Chinondibaya moyo ndechekuti baba ava vanotozikana kuti pamadrezi ireza chaiyo. Tete kana baba vakazadza Rudo chirwere chenyika ichiriko ichi, still vakampa zvirwere zvepabonde, mwana uyu uchatora achifamba vatete. Handingaregi chivi chakadai chichita go unpunished. Ndichizvibvunza kuti dai ari mwanasikana wangu ari kuita izvi ndaidii, dai ari muzukuru wangu mwana wanzvadzi yangu ari kubatwa chibharo almost every day nemurume wangu, zvaizondibata zvakadini. Vamwe vangu vangabvunza kuti amai nyakubereka vemwana uyu varipi. Regai ndimbokudzosera kumashure mbichana. Mai Rudo vakashaya mwana uyu ari mudiki zvekuma5 years ikoko. Baba vake vakabva varoora umwe mukadzi, stepmother. Mufunge Rudo haana kuzvarwa ari matsi kwete. Rudo aitonzwa, asi baba vaRudo vaiti vakabuda kuenda kunotsvaka choviri, stepmother vaisarawo zvambura mwana senyoka yapinda mumba. Vaimurova vachimukandira kumadziro, vachimurova nzeve svika mwana akanganisika. Nzeve dzemwana dzakavhara, nzeve dzemwana hadzichanzwi kusvika pari nhasi. Stepmother variko kwanhema, hapana akada kufambira nyaya iyi kuti stepmother vasungwe neabuse iyi tete. Baba vaRudo variko vapenyu vakafuratira mwana wavo, havatozivi kuti apfekei kana kuti adyei. Tete mwana akatamba hunherera baba vari vapenyu. Chandisingazivi ndechekuti baba ava vakabikwa nemushonga nastepmother vaRudo here kuti vafuratire ropa ravo kana kuti kutoshayawo rudo nemwana wavo. Asi chokwadi ungabvaomesa mwoyo wako kutadza kana hako kuzodongorera mwana wako. Stepmother vakawana mai Rudo vakashayika kare, saka hapana kana shanje yavanorwa vatete. Shuwa ungaita daka remushakabva usina kumbobvira wasangana naye chero zuva rimwe chete hazvo. Vana mai vaine mwoyo yekubereka. Vatete vaRudo vakazoshanyira mwana vakaona kuti mwana haana kugara zvakanaka pamusha pababa vake nastepmother. Tete vaRudo vakafunga kubvisa mwana mupfumvu yairarama, asi chisina kuzikanwa natete vaRudo ndechekuti vari kubvisa mwana mupfumvu vachimisa mudambudziko rimwe rinofema murume wavo. Vatete vari kuti vakabuda kunoita mabhindauko, baba vodzoka vobata Rudo chibharo. Chero Rudo akada kuita ripoti kuna tete vake, mwana haagoni kutaura tete. Ndakada kumbonyora anonymous letter kumapurisa achitaura nyaya iyi, asi pane rimwe dambudziko nderekuti mwana uyu haana kumbobvira apinda goni rechikoro. Dai aigona kunyora, ainyora matambudziko ari kusangana nawo. Ndaisumuka ini personally ndonoisa tsamba yacho kumapurisa. Tete, ndiri panguva yachimbeti, nguva yakaoma. Ndogorega abuse ichiitika here? Zvinova zviri kurambwa nemwoyo wangu. Ondoriska ndoita state witness, ndotaura nyaya iyi.
manje mapurisa akashaya evidence zvinozondipa kugarisana sei nevavakidzani vangu tete. Imwe nyaya iripo ndeyekuti vanhu vashoma vanoziva nezvemwana uyu. Mwana uyu anogara akawandiswa kubva kuvanhu zvekuti havasi vose vanoziva kuti mwana uyu anogara pambapa. It's like she's a secret tete yavasingadi kuti izikanwe. Ndiri willing kuriska identity yangu as long as mwana uyu abatsirika. Ndakambofunga kuti ndinoripota kusocial welfare asi ndakasangana nerimwe dambudziko legally and technically speaking. Rudo haasi maina sezvo ari over 18 years anotoverengwa kuvanhu vakuru. Kusava maina kwake kunounza pamwe maproblems tete nekuti maorphanage mazhinji anotora vana vanenge vari pasi pe-18. Handizivi kana pane vanoziva mutemo pano kuti Rudo haagoni kuitwa special and unique case here since situation yake isiri ordinary tikwanise kubatsira mwana uyu. Munoziva everyday pandinoona mwana uyu ndinogaronamata kuti Mwari rufu handirambe asi nditeeroyo kana vana vangu vakugona kuzvimirira voga mupenyu. Izvi zvekuti mwana anokandidzwana kunge bhora tete ndiri kuona kuipa kwazvo ndakatarisa Rudo. Vamwe vangabvunza kuti ndinoziva sei kuti mwana uyu anobatwa chibharo tete. Chekutanga, mwana uyu ukasangana naye haana mufaro. Mwana anogara akangoduka zvekuti haanzwi kana kutaura zvitadzisi mwana kufara. Kana akaona bankuru vake anovatya zvikuru. Chechipiri, dzimba dzedu dziri kuma high density aya anonzi mahigh density emashuwa zvekuti muvakidzani wako akapisa poto kana kuti akadonza spoon unozvinzwa. Ndinonzwa kikirikiri inenge ichiitika mumba umu. Chechitatu, bankuru vaRudo munhu anogara achingopopota asi ndinoda kupopota uku kuda kuvhara nyaya dzavo nekutyisa Rudo kuti asambofa afunga kufumura unonzvatunzva wavanoita. Ini ndinofunga kuti vatete vaRudo vanoziva zvinoitika mumba umu asi she is choosing to look the other way kuita senge pasina chavanoziva. Apa chandisinganzwisisi ndechekuti vari kuprotecta ani? Vari kuzviprotecta here kana kuti vari kuprotecta murume wavo kuti chivi chiri kuitika kumwana uyu chisambofa chakabuda pachena? Ndine mavulnerable people muripiko kovanorwira kodzero dzevanhukadzi. Sezvandambotaura pamberi apo tete ndakazvipira kuita state witness nekuriska identity yangu as long as Rudo abatsikana. Vamwe vangabvunza kuti sei ndichifungira vatete vaRudo kuti vanoziva zviri kuitika mumba mavo. Chekutanga, pamba apa pauye vaenzi chero zvodini ivo vatete ndivo vangatoenda kwevamwe. Chechipiri, pamba apa pagare vamedzi kana vasikana vanobatsira either vanomitisa kumbunyikidza kuzvimbunyikidza pamunhu. Chechitatu, vatete vaRudo havasi muzukuru wavo chero zvadini. Tivera nyaya iyi ndati Rudo hatauri uye hanzwi hapana pandakati akaremara basi anotogona kuita chero kubika zvekuti kusara nemwana kwenguva diki diki anogona. Asi vatete vanosaridza kuti chero kuchitinhira chero kuchinaya mvura yanova vatorane nekamuzukuru kavo kadiki. Ndakudzeya nyaya iyi ndiona sekuti vanotya kuti murume wavo angabata muzukuru wavo chibharo. Pafeya chaipo tete vari kuziva zviri kuitika. Chandinoziva shiri nemuriro wayo hairege. Ndibatsireiwo hama wee tiise mhuka iyi mujere tinunure Rudo awane zororo kana sekuru vakarepa muzukuru wavo. Zvinhu izvi zviri kuitika marimwe zuro ndaiverenga yababa vakaitisa mwana wavo pamberi vaona kuti zvakuzikana havo kuzvisungirira pasi nenhunzvatunzva pasi nenhundira mutsime pasi nemharapatsetsetse dzakaita sabankuru vaRudo pasi nenhubu dzinenge stepmother vaRudo pasi nenhubu dzinenge baba vaRudo dzinofuratira vana. Handizivi tingaita sei tite noise nenyaya yekusvika yasvika kuma-relevant authorities. Tinunure mwana kubva kumupfumvu yaari kuona. Ndinombonamata ndichichema kuna Mwari kuti asi vamwe vanhu vakasikirwa nhamo nematambudziko here? Kana tisingagoni kuvachengeta vana vanoda kuti tichengete. Tinodiko ana mai kusarenda vana vakusocial welfare voendeswa kuma-orphanages at least uko unongowana dzidzo plus kuchengeta zvisina kumbunyikidzwa sezviri kuitwa Rudo izvo. Hama dzangu ndibatsirewo kuti ndibatsire Rudo ndatenda. Zvakaoma nyaya iri kuitika kuGweruko. This is very sad. Saka vazonyora pazasi kuti aiwa mwana ari kumbunyikidzwa zvechokwadi ndo zvinotozikanwa nekuti sezvo ari maneighbor andi munoziva masemi detached houses vanenge vachiwa kikiri uyezve mubhedha unoita noise baba vari kubata mwana. This is very sad. Handizivi kuti zvingaitwawo sei. Zvakaoma ende vatete vanenge vachiignora vari kutoignora vedweka nyaya dzenherera zvakaoma.
kubva zvatakabata nyaya dzevana vaibatwa zvakashata, vanhu vari kuuya, people are coming out to tell their stories. Makadi yenyu tete, ini ndiri munhu akakura achengetwa na makadi tete, ini ndiri munhu akakura achengetwa nambuya. Ini nesister yangu tiri 2 chete mumba medu. Mai vangu akafa ndiri grade 2, baba vaingowa munhu anotevedza doro asina basa nesu. Takazotorwa natete hanzvadzi yababa ndakuenda grade 4. Taigara nawo asi wanga usingagari pasi tete, tainzi food for work. Handisi munhu aigona ke chikoro zvekutodara, asi ndakazoti nda form 3 sister yangu grade 7 zvikanzi handibhadhariri madofo chikoro. Ini ndobva taregedzeswa chikoro tikadzosera kumusha. Taigara chiti ukangokanganiswa waidzoserwa kumusha kuna mbuya. Pakazoita mukomana aindida akaudza tete vangu ndikanzi ngaakwire bhazi adzoke. Pandakadzoka handina hangu kuzombotaura naye mukomana we, ndakabva ndauya hangu kuSouth. Ndakazodana nemukomana wangu ndikatoroorwa, vakatochadza dzimari ivo vana tete nababa vangu, mari ikabviswa. Asi rakazovira tete vangu vatsamwa, ndikatosheya kuti vatsamwa izvi handina kuziva kuti havana chavapiwa pamari yanga yabviswa. Izvi ndazozviziva nhasi kuti havana chavakapiwa pandakaroorwa. Mushure mekunge vanetsana nababa vangu ndopavakunditi handina kana senti randakadya pawakaroorwa. Vanhu havatendi. Kunyarara hazviri kuti takapusa, kutadza kuti thank you chaiyo baba vako. Handizivi tete kuti ndofanira kutenda sei makatichengeta. Takachengetwa yes, but zvairwadza tete. Ndiri kuona kuti tete vangu vane chigumbu chaicho chekuti hapana kavatenda, but taichengetwa hedu, asi zvazvakaoma. Ndangoti ndibvunze kuti unotenda sei. Ndakabvunza kuti vatete vane vana vangani, uyezve vana vavo vaigonawo here chikoro, sezvo vakakuti muri madofo. Zvikanzi vane mwana 1 anova iye akapasa ake, anotoshanda basa rakanaka, asi ndofunga kuti asi kuvachengeta nemhaka yekuti ava nemukadzi. Ndofunga havanyatsowirirana nemuroora wacho. Saka vati zvongorwadza tete muraramiro wataita iko zvino dofo riya ndo rinofanira kutumira here tete. Saka ndaibvunza kuti ko vatete why is she bitter, like she has always been a bitter person. Mukaona kubva kumashure woti kwai handibhadhariri madofo school fees. Watora vana vaigara nagogo, ndobva vatete vatora vana kuna gogo vakagara navo. Muhombe ari grade 7, Anonymous ari grade 4, ndobva vanzi ndichadi kubhadhara school fees, chidzokerai kumusha. Vadzokera kumusha vanhu havachapindi chikoro paya, baba vacho varipo. You know, parents, we fail our children. It is every child's right to go to school. Kuti mwana apedze form 4 handiti form 4 chaiyo, basic education. Then from there whether mwana apasa kana kuti afoira, it's all up to her. Handiti toona kuti mwana apasa here kana kuti afoira, kana afoirawo ndizvo zvasi munenge maplayer part inyu. Next thing, munhu anonge atoapiwa pamaroro, munhu atoapiwa akutoda mabenefit. After that kwakunzi handina chandakawana. Ivo vatete vaifanira kutoudza hanzvadzi yavo musi wemaroro kuti ndipei mari, ndakachengeta mwana wenyu, ndipei mari. How does she pay? Indakazongovati vatete is a bitter person, but let's just say upenyu hwakavaomera kuZimbabwe. Saka what you can do is here and there, now and then, send $100 now and there. Futi $100 ainyayotenga zvakawanda kuZimbabwe. Tengai saga changani bag rechikafu mungoendesa. Mukangotenga shuga, mukatenga salt, mukatenga makrimora neflour, chona munhu achinyarara. Because ndinoona kuti vari kuda kuti ende makamboona kuti vanhu vacho vaikushungurudza ivo ndivo vanoda kutendwa. Takadzidzisa vana what did you teach them? Muda kutendwa chii makagara nemwana 1 mukamudzinga mukamuti dofo. Aichipinde munyaya inotevera. Makasimba here tete, mwana wamai vangu kuno abura hombe zvekuti ari kutotrenda mumasaisai akasiyana-siyana muno muZimbabwe. Mwana wamai vangu anonzi Linet, uye akatoroorwa zvakanaka nemurume wake wandichati Strive. Strive naLinet vakagara hawo zvakanaka zvinenge eitete sezvinewo matenga akavhura nzira. Strive akabvawo awanawo mukana wekuenda kunze. Ndiye Hoot akananga kuNew Zealand kunotsvaka mafuro manyoro, kunotsvaka mafuro akasvibira. Strive naLinet vaisachaya mapoto kwete, asi vainge vatobvisirana zvinotenderwa nemutemo yedu yechinyakare pamwe nemutemo yenyika iye yatinoti customary law. Vainge vasina havo kuzopinda mambure. Bamuninzi Strive vakasiya vavimbisa kuti Linet achatevera nespousal visa. Gore rakapera pa tete Linet akatanga kuona senge aitwa garani chauya. Communication naStrive yainge yadzikira. Linet semukadzi akaroorwa akambozama kushingirira kusvika makore 5
apfuura. Strive angati kwakaenda imbwa ndokwakaenda tsuro. Linet akati anga acharinga nzira ndokuona kuti aikaka inga ndagarira dhongi rakaora, hapana chiri kufamba. Hapana aiziva kuti Strive akaonei akamedzwa nenyika here. Hapana achaiziva spousal visa iye tete dzakangova ngano. Hapana chakabuda. Zvisinei, sisi vakazosangana naumwe bhudhi muJoni vaishanda kuJubic. Linet namuJoni vakapengesana kusvika bhudhi muJoni vasvika pakuzorora. Tete takatopfeka wani majavha zviri kumazuva ano tikatoita lobola squad. Vabereki vakafara nokuti Linet paakaona kuti Strive wanoita firako akanga akazvibata. Chionai manje zvinoita enemy of progress. Linet achibva kuroorwa atova wife yabhudhi muJoni. Strive pacha kubudikira paarea auya kuzotora mudzimai wake. Gore rino retsikidzi rationesa zvakawanda. Saka zvira kuti Linet ava nebaruko revarume vaviri. Strive navamuJoni ndiani amakambonzwa pasi rese kuti akaita barika revarume ari mukadzi. Chiri kunetsa pavarume ava vese hapana ari kuda kubvuma defeat. Babini Strive vari kuti havana kumbopa gupuro zviri pamutemo naLinet. Nokudaro traditional vachiri murume waLinet. Saka vava kuda kupiwa, vari kuda kuripwa namuJoni akavabira mukadzi wavo. Tete hekete bata mukovhu bata mutete. muJoni ari kuti kweteke ndakawana Linet asina munhu. Kana wada mudzimai wako back wotondidzorera mari yangu yandakabvisa ndichiroora mudzimai wako. Pari kunetsa. Strive ari kuti mudzimai wangu ndomuda, handina kumupa gupuro. Mandibatsire kuti pavanhu vaviri apa muridzi wemukadzi ndiani, Strive here ndimuJoni. Chechipiri ari kufanirwa kuripa umwe ndiani pakati paStrive namuJoni. Kana Strive ari kuripa muJoni ari kumuripa on what grounds? Kana muJoni ari kupa Strive ari kumuripa on what grounds? Kuti vabereki vadzosere roora vanodzosera ani and on what grounds? Vodzosera Strive here vachiti vodzosera muJoni vachiti chii? Ndiani ari justified kudzoserwa roore uye tichishandisa criteria iri? Chechina, tomboti vabereki vedu vafunga kuti hakuna anodzosera pfume pamaviri vava. Havazodzi vakarooresa mwana kwakwasha vaviri here, vese vari vapenyu zvakare. Zvino vehama, dai murimi Linet maichuza ani? Strive akakuita garani chauya or latest release muJoni. Strive anogona ane mareasons ari genuine kusabatika nokuti hazvirevi kuti ukaenda kunze zvinhu zvako zvinobva zvaita automatic. Alright, tomboti Linet achuza Strive. Strive akafuma akashambura pasi sezvaakamboita pakutanga. Mwana wamai vangu anganziwo here arasa chiri maoko nekuda kuombera. Alright, tomboti Linet achuza muJoni. Azopiwe here zita rekuti akaparika varume. Ini hangu sasisi vakuru handina advice andiri kugona kumupa at the moment. Kutoya pano kuperera tete. Dai Linet aiva mwana wamai venyu maimupa advice kuti nokuti nyaya dzemwoyo idzi dzinonetsa. Inga zvinonzi chida moyo hamba yakada makwati. Ndibatsirewo hama dzangu nokuti sezvandambotaura pamusoro apa pakati pevarume apa hapana ari kubvuma defeat. Manje kune barika revarume here. Kwete mwana wamai wangu haana kuromba, haana kuti mungati ane juju. Chakaoma hama hatisekwi. Zvakaoma. Alright, saka kwai mukoma vakainda, kwai mukoma Strive vakainda kuNew Zealand vakanoti 0 variko kusvika mudzimai aita move on. Hapana akaramba umwe. Asi ndoda kubvunza shuwa zvakaoma nekuti mazera aya ama 2000 havachati zvaita namai vedu. Vari ma 2000 they move on fast like when they are fast like wifi. Toda kuti kare taitoziva kuti kwaigarani chauya murume anoenda 10, 15, 20 years murume akaenda ungodzokona mai vari pamba. Zvino izvo zvita mucellphone age, muAI, artificial intelligence ira. Murume akaenda kuNew Zealand zvefoni anga nayo kana mukangoramba muchikomunicate kuti zviri kufamba so handisati ndawana basa zviri kudai mukadzi achigara ari up to date. I don't think she was going to move on. But munhu akasvika kamedzwa nenyika akati 0 ariko vai vakati hello handichadiwa ndokubva vamove on. Zvino murume uyo adzoka. Zvinhu zvacho zvakaoma. Handizivi kuti munotiwo kudini panyaya yachona iyi. Vakaita kamove on sisa. Kana waita move on munhu asati akudu unongotaura kuti ndakaita move on semaonero angu. I don't know kuti munozvionawo sei. Uyezve shoko raMwari rinoti kudii. Zvakaoma hazvo. Regai tipinde munyaya inotevera. I'm not feeling guilty or what. Those who judge me, I don't mind because I don't know you. Plus, you have never been in my situation. Murume wandaidana naye ndaimuda zvekuti ndichiti ndawana anondidawo.
tikatoroorana zvakanaka ndokubva andipa chirwere kana kuratidza sori zvake kana kudii kutonditi kana usingadi enda handine newe achiramba achiura hake. Ndakarwadzwa wedare ndikaenda hangu cause anga akutoita zvekundifinhura kuti ndiende. Akanga asingadi kundidzinga, aida kuti ndibve ndoga kuti zvigonzi ndini ndakasiya. Ndikati ndofirei ndikaenda. Handina kuita dambudziko nekuzvichengeta ini nemwana wedu 1 nekuti ndinoshanda zvangu. Aitonditumira mameseji achinditi ndakakuzora zvekundisvotesa. Ndakaita hasha ndikati I want to revenge also. Ndikatsvaka matsotsi ndikati ndimukuvadze makumbo aite chirema chaicho. Vanhu vandakatuma vakanomushudha makumbo vakamubaya nemapanga zvekuti haana repair makumbo iwawo. Ndikati mumushude nhengo iyoyo yakandipa chirwere ende akashudwa nhengo ameno kana ichashanda. Apa hapana anombondifungira because ndakasiyana naye kare. In fact vanhu vari kutoti pamwe akashudwa nevarume nevakadzi vaihura nawo. Akabva aita chirema nanhasi ari pawheelchair. Now I'm feeling better. I also had my revenge. Vamwe varume vane utsinye saka ndofirei zvangu. Saka tit for tat iye chirema for life indine AIDS yakandipa for life. Zvakavharana. Ine mwana wangu we are doing good. Akutonditsvaga pamafoni achida kunditaudza ine block zvangu. Vachati heye Mwari handine nazvo because I know zvagara ndini nichangopiwa mhosva nevanhu asi murume hapana zvaanoita. Zvagara society is unfair to women. Izvezvi nichatukwa ko murume akandipa chirwere mukuti naye vanhu we. Anyway, I'm feeling better. Chirema chogara kumba kuvabereki vacho kufarisa kwese kwakapera. Varume vanotamba nemwoyo yevakadzi. Kwanai because revenge yemukadzi is not sweet. Enjoy the rest of your night to you all. Yours truly. Aha! The diary of a mad black woman. I'm telling you. So saka handi muri kuwa kuti kwai mukoma vakapasisi HIV. Vapa vakati inda. Vachitumira message vachishotesa kuti ndakakuzora. What you gonna do? Now, vaya vakagwadzwa uswa kuti wakandipa chigwere. Vakati hai ini rega nditsvake revenge. Revenge munhu akanoshudiwa makumbo. Saka ichirema chogara zvacho kumba kwamai vacho. Hey. Kwai kutsiva ndekwaJehovha. Kwai Bhaibheri rototi kuti musatsiva kutsiva ndekwaJehovha nekuti pada muchatsiva zvakanyanyisa kana kuti muchatsiva zvishoma. Ina handisi kujaja kuti vakagona kuti vakagonewa. Hani mawa zvandataura ndati judge judge not pose kutsiva ndekwaJehovha number 1. Number 2 kana tigaza tisana mudzimba umu. Varume, sorry guys, don't come for me ndozati varume vanomba vati you're not being fair. Regaindita ndokutaza both sides. Chatanga nekunana baba. Vana baba tine system yeku ill-treata vakadzi vedu. Unomu ill-treata unge chikorobo. Pane ma situation yekuti unoona munhu akasimba ari musikana orogwa deteriorate zviye zvekuchinja kuti unoona kuti marriage is not working. The marriage is not working at all. Then woona kuti munhu ari kubatwa zvakaipa, munhu uyu asisina value, munhu akatobvisigwa vakatoita dore midore do vachipinda muchurch vachichata. Handiti munhu uyu asisina basa hachaonekwa uri chiiwe achi-ill-treatiwa. Izvo zvamuri kuita izvi muri kudzvara ruvengo. Ende kana mukadzi wacho adecida kuti handichadi akaenda zvechokwadi. Ipi vakadzi vahlei. Ivo sister zvino vakazonoshuda makumbo. Ndadzoka zvendati kutsiva ndekwaJehovha. Vakadzi nevarume kana tigarisana mudzimba mukatigarisane zvakanaka. Nekuti ende mukadzi anenge ari stupid apa hana power kana uchinzi uri stupid. But do you know kuti we see how powerful a man through the way she treats a wife. Pane vakadzi vanotsikwa, vagotsikwa, vagotoramba vakangotsikirigwa kusvika mukufa. Kwete type E, rebellious. Inoti never yobuda yoenda especially kana achishanda. Kwete imwe type inotsvaka munhu wekudana naye, uchigara naye because moyo wake unenge watindivara. Agotoita move on. Muchigara musi.
ndo zvinoita vakadzi, handisi kuti zvakanaka, but vanosvika pakuneta. Ndirimo mumagrupu mudei ndichingoona hangu zvopostwa nemadzimai. Anyway, tinokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Please have a wonderful day. We'll see you in the next episode. So what I'm gonna do is pane vakachema vachiti tiri kuda mavideo echirungu. So we're going to post one video in Shona and one video in English from today. I don't know if it's possible, but we're gonna do it. All right, muende zvakanaka, ndatenda. Bye bye.